gore rinouya akudani wanodi akudani anonzwa tichirongana munhu nemunhu riri zeve iri hoche iri sunga one sunga ende vanofana kuziva kuti zvese zvavanotaura ingano chero vakaenda kuparamende vakanoti vanoda kunosandura vosandura voti kadzani imwe chakadeni hamusati matanga hurumende vanhu musatamba nenyika musatamba nevanhu KulienTV akudyiwa rinopisa muri yeZimbabwe ndadzoka zvekare kana uchingori panapo iwe uzoti uri timu yeya inodedzera kuti inofarira advocate Nelson Chamisa. I think nguva yacho yakuda kunosvika. Show me the signal izvo so in the comment section. Ita kuti ahoy, nyora kuti ahoy. Da kuona kuti muri serious here memjaje because kana kuti da kuona kuti muri nyazo supporta munhu zvemachuwa sure here kana kuti muri ngobhaizana ipapa. Right, advocate Nelson Chamisa release another joker varudedzera kuti nyaya dze2030 dziri kutaurwa na Mnangagwa netimu ravo nezvigananda nerimwe nyaya idzodzo kana vakataura ngavataure kupati kwavo but kana zvazvinhu zvemuraini zvemusha wese tinouya isusu vanhu vemuraini toita sei togadzirisana asi kana iri mutemo yavari kuisira namba mavo munova imo muZANU-PF hatina basa nazvo senyika asi uku but nyaya yakunetsa panapa ndeyekuti advocate Nelson Chamisa vachazvifambisa sei vachazvigona sei vachazokwanisa kumisa Mnangagwa wacho sei tiri kuziva tese isusu chinhu chiri kuitika muZANU-PF macho imomo vanhu vacho vemuZANU vakatotadza kumisa Mnangagwa wacho the likes of ana Chiwenga chaivo Chiwenga is that guy uya wokuuya achiita zvekuu achiita sei zvinhu zvakafamba zvakabudirira akazobuda akutaurawo mamwe manhina aitaura mudhosiya rake riya raakakanda but dhosiya rakazopindurwa chinzi yatu ukufungidzira kuti iwewe ndiwe wakaita chisuperhero chisuperstar wega but uri kuzviziva here kuti people like anatagwire vari kutaura kuti vasungwe ava vanhu vekuti vakarwira vakatomira-mirawo zvakatonyanya pakuu yacho nekuti ndo vakaita se vakabudisa maresources mamillions ecash mamillions emaliters efuel yakashanda kuti chinhu chiite se chibudirire chichienda kumberi saka naizvozvo ndo pamakazoona kuti VP Chiwenga vanotanga vakazongoononetera dhiri racho bva vangoningirina but now taakuona advocate Nelson Chamisa manje vadzoka vakutaura kuti ayo tiri kuzoita se tiri kupedzerana ngavataure zvavo ngavarotomoke zvinhu zvavari kutaura zvese hazvina basa. Mubvunzo wapo ndeyekuti vachamisa vachakwanisa kumisa this 2030 chirudzi. I think ndakamboya panapa ndichitaura nemi vanhu veZimbabwe ndichitaura kuti zvoni maways anokwanisa kunge achimiswa nyaya idzodzi dzekuu nyaya dzenhingirikini idzodzi dze2030 idzi akawanda panapa. Iseda masoja anenge atongota imwe kana kuti paitwa imwe another coup yekuti munhu anongorowa chekusera akavarairwa kana kuti zvinodingina but nyaya yemakuu iyi toinyatsoiziva tese haisi nyaya nyowani zvakamboitika kumashuroko kune dzimwe nyika tinotoona vamwe vachiita se vachitobuda vachitaura nyaya vachida kunoita makuu like recent yakada kuitika yakazofeila yakaitika kuBenin yaya vakatadza kumubvisa. Why? Because pakaleka support ende takaona vanhu vakawanda the likes of ana Mnangagwa vakambotraya kubuda vachiti tinoda kunoti tinounganidza mwana wese mustreet izveso timise this 2030 business but vanhu vakaramba kubuda. Why? Because vanhu vaitya vangasinga trust number 1 kutrusta Mnangagwa wacho number 2 vangasiri kutrusta kuziva kuti okay kana zvichinge zvabudirira ndiani achapinda because vanhu veZANU-PF pachavo havakwanise kupinda mustreet vachimacha against ZANU-PF. Even in 2017 vanhu veZANU-PF havana kutombopinda vachimacha against Mugabe, kwakapinda vanhu veopposition ndochi kopo yakarohwa ende Chamisa akatobuda aitaura kuti zoni isusu hatimbofeteka kangano 2017 takadzidza chidzidzo chihombe. That's why akaramba akaignore vanhu vachinetsana nyaya ikatsviriridza vanhu vakatanga kumuti ndiye ari kukanganisa progress kuti zvinhu zviende kumberi. Iye akaramba akatarisa zvake akati it's okay taure zvese zvamungangotaura. Iye akakula ana kana one word rakadaira akati it's okay maonera muri kumuita makamuta neutsinye ari kawadi anoignore anoita sei zvakawanda zvaibuda but akaramba akangokula down. Maways ekuti zvinhu zvichimiswe akawandisa nyaya 2/3 majority iyaya muparliament vakagara vapedza nayo kudhara so amaona kuti izveso even kana ma MP vari kutsvarwa 1-1
1-1 uri kunzwa kwakati kwazongoitwa by election 1-1 vachitorwa math dzavo saka parliament vakapedza nayo but ana Chamisa lawyers futi. You get the point. So zvevari lawyers they know kuti kujudiciary zvinogona kungomiswa. That's why maona ana madhuku vachibuda vachidedzera kuti zvakutaura zve2030 zvichikiti chakati chakadaitaura zvaitaura. Isusu tinozviziva, we understand, we know kuti izvi zvinhu zvinoitika zvinje kuti nhasi chinogona kungonzi takuda kungochistopa kujudiciary futi koteta vamwe kuti vanenge vakatengwa mahara. Because isusu for now we can't trust people like ana madhuku honestly. Kuti madhuku anokwanisa kunomisa 2030 yaMnangagwa. We don't trust madhuku. Why am I saying this? We don't trust him because recently apa makaona nyaya ya Moses Mpofu na Mike Chimombe. Those guys ndeve kuzanu PF vakabira nyika, vakabirana presidential God scheme. At the end of the day imari yenyika. But vanhu veopposition, they are there to stop corruption, they are there to stop zvese zvohumbavha, everything zvine zvichiitika. But look what madhuku did. Ndiye anga atori number 1 kunomirira, top lawyer achinomirira kuti vakomana vasasungwe. Hatisi kuramba kuti mabasa avo, but tingazotrust sei munhu akadaro kuti anokwanisa kumisa 2030 because at the end of the day tinozongoona kuti these people they are after money. So ndo pari kuda kunyatsonzwisiswa manje because since judiciary yacho chinzi yakakepchwa futi kudhara uko kujudiciary uko vanga vagara vakatoningirikina like makaona mavideo saMnangagwa ekudhara yaya, we are the army, we are the soldiers, we are the police, we are the chichichi. Anditi muri kuzviona zvinhu zvokuti akatogara ataura kudhara. Saka kujudiciary kwacho achakwanisa kumisika here. But chokwadi chiripo njengoti Chamisa munhu wekuti aranga ari quiet these days achironga zvinhu zvake akanyarara. Azvinzwisisike manje kuti tsoro yacho inoperera kupi. Achaita zvekuibvisa zvekuti zvekunomisa 2030 chirudzi ndomubvunzo ine vanhu vese. But isusu hedu chero tichiziva the way anenge aida kushandisa, but zvakunetsa mazuva ano kungotaura. Unoti uchitotaura ndo pavanotanga kunopolisha chikwenenzvera ipapo. Aiwa but apa pakazodai pakadai pozati hey vanhu vese vabvuma kuti ngirikini iye achiti inini handisi kuda kuramba ndirimo mu2030 momo, ndoda kuramba ndakakula, handisi kuda kupinda pa2030 pandatoningina ndototonga ndoitawo ndima yangu ndoenda, mwana uyo oitawo ndima yake anotase oenda. Ndosaka mukuona mafactional fights akuwanda, anatungwarara vada unopinda vada unokandawo mazita avo muheti pachanetsa pachaita line up. Those guys vese vaya vari kuda kuuya kunovhiringidzana nana general wacho ana Chiwenga naniwo, iye Chiwenga zita rake rari richitanishwa nguva yese, akaita zvakawanda akasvibidzwa akaita sei. That's why mukuona kuti even kuti achikwanisa kuuya achingomisa that resolution zviri fani, zvinotonetsa kuti panzi papasiswa resolution kusaka unzi anokwanisa kuimisa sei. Chamisa manje haasi wemuzanu PF. Saka taura kuti inini zvavari kuita ndezvekwawo, isusu takuda kuzogarirana pavachauya vakuti takuda kuchinja chenyika ichi chepati yavo vanokwanisa kuita, but pari kunzi chenyika ichi ndio pari kuningirina. Ningirikini yakatogara yagadzirwa kudhara, ana ziyambi they are ready kutozviita, vatori ready vakatogadzirira vakati aiwa izvo zvichongosara kungosara chinhu chakatodraft kudhara chikabudiswa chikafamba. And I know kuti a lot of you guys vamwe munonyatsocinzwisisa kuti munodidi, I don't understand kuti chii chakaitika, but now tikumboti this is good news honestly from Nelson Chamisa. I always tell you people kuti ukaona munhu achinga abuda pachena achitaura kuti zone toda kunomisa chakadai so, toda kunofindura ZANU-PF, toda kunomisa kuti ZANU-PF isaite ningirikini, do everything possible to support those people. Zvinobatsira mangwana kuti nyika inoramba ichienderera mberi. Ndaperera panapa. But before I disappear sandarwa pasi ndabva ndangoshandisa mukana kuziisa vanhu vese kana uchingori muSouth Africa uchido registerwa company ubva wavhurwa FNB business account usina work permit kana study permit. Mazuva ano zviri easy, zviri nyore nekuti pane company inonzi Education Research inotungamirirwa nana Mukoma Owen. Idzo ndo shasha unokwanisa kuregister company wakuvhurira FNB business account usina work permit kana study permit. Saka ndiri kuti chi batai pa namba dzavo idzi dzandakuzisira yapo dziri pa screen ndo pavanowanika. And chakanakira kuti ndechekuti as long as ungone passport, because ndikuziva kuti vanhu vakawanda vari donikina, but these people they are reliable and they are affordable. Chakanakira kushanda navo hautravele kuenda kwavari, ivo vanokuitira vari kwavari iwo uri kwauri. Saka unozodei mangwana unenge wane zvinhu zvako FNB business account, company yako iri registered, wakutoita madhiri akasiyana siyana, gore richitopera kudai so wotoziva kuti at least une chawakashandirawo chinobatika. Saka garai mavabata, namba ndasiya pa screen.